Advocate Nelson Chamisa aiwa panguva yamuri kuziva kuti vakomana vaRakash kana the ruling party vane conference yavo anouya anyatso kuvabuditsira pachena choapprova kuti aiwa their focus kana their vision airo ipana zvinhu zvina basa anyatsobuda taura chokwadi achishifta his vision and focus pakutransforma nyika yeZimbabwe. Zvinatsokuonekwa nemunhu wese kuti aiwa Nelson Chamisa ane chido chekuda kuti nyika yeZimbabwe ipinde mukenani. Sapinda mashoko anomudanyira pana upload wa subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda peni pake anoposta this shocking picture ramuri kuona aiwa raiye akapfeka helmet aiwa akabata drink paper ramuri kuona iro atikati maengineers or matechnicians uyo anyora achiti the leadership darkness that we only get power while at least we are asleep between 11 p.m. at night and 4 a.m. in the morning is the greatest absurdity. It's darkness driven by a leadership darkness, kwashoka of leadership, and a drought of light the top. It's light out indeed. The inconvenience and suffering is real and affects all. In this Zimbabwe, one struggles with and for all everything. Darkness is everywhere and it cannot be like this forever. I want to hear from you and your experiences. What do you think should be done? Arikatira mashoko pana pachiti aiwa focus yevakomana ava ingade ichitochinja vanoda kuti unoinvesta kune zvinhu zvina basa kune zvinhu zvina maturo but una kuti pane chitiko chenhau yemablackouts nhau yemaload shedding nekushomeka kwemagetsi yari kuachiadresa pana pachiti aiwa kusvikira rini vanhu vachingochema aiwa vanhu vari concerned the government pasina kana chairi kuadresa kana kuti chairi kuita chari kuya panapa ataura mashoko ekuti aiwa isusu swagara nyika yeZimbabwe apa kuchishifta his focus kuti akwanise kuona kuti aiwa panowanikwa ine alternative yekuita kuti arestore zvakanga zviripo pakutanga. Tuze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi pena comment section medu. Subscribe or like and turn on the bell icon.